Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsire uye hope. Nhasi tichataura nezvekukunda kusuruvara uye nzira dzinokubatsira nemabasa akawanda uye nguva dzakarongeka. Gara zvakanaka, bata moyo. Tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kusuruvara kunotitadzisa kuwana zvibereko muupenyu. Unonzwa kusagadzikana, kushaya simba, uye dzimwe nguva kutadza kufambira mberi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kukunda kusuruvara uye kuita mabasa ako nemazvo. Nzira yekutanga ndeyekugadzira rutini inoshanda. Izvi zvinobatsira kuita zvinhu zvese zviri nyore uye zvinowedzera kugadzikana mukuita mabasa. Nzira yechipiri ndeyekutanga nezvidiki wozowedzera zvishoma nezvishoma. Izvi zvinoderedza kuzvidya mwoyo uye kunowedzera motivation. Nzira yechitatu ndeyekuronga priorities. Izvi zvinokubatsira kuona zvinhu zvinokosha kutanga uye kudzivirira kunonoka. Nzira yechina ndeyekupa reward pachako kana wapedza basa. Izvi zvinokukurudzira kubudirira uye kunowedzera mufaro mukuita mabasa. Nzira yechishanu ndeyekuzvidzivirira zvinhu zvinokanganisa pfungwa. Izvi zvinokubatsira kuramba wakatarisa uye kuita zvinhu zvakarongeka. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kukunda kusuruvara uye kuita mabasa ako nemazvo. Gara wakasimba, bata moyo, unzwe simba mukuita mabasa ako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions. Nguva dzese gara wakasimba uye rangarira kuita mabasa ako nemazvo kunowedzera simba, mufaro uye kugutsikana.